Ndamuka muna sindi kudama faera. Asina kukanikwa nezvepadera. Oh! Saka kurorwa kwandakaitwa kuno kumusha kunoku ato murume wechipiri. Anditika ndakati chi? Ndakakuti chi? Ndakatomboataurira. Ndapuwa hope. Ndakataura ndakati mukadzi ane magirazi kumusha kunoku. Pane something haana kumira musha. Ndakati chi? Mweya wakanga watonditaurira kare. Kunzi mai uyi yechipiri. Imbomire zvemweya wenyu usingaoni ataura ambotsanangura. Saka Dai Mwari aita kuti sina mati. kwandakanga ndakawanikwa kwekutanga ukuku. Ndakaita mimba. Pandakapinda mulabor, amwene vakandiudza kuti kunokuchi mwana wekutanga atende kuchipatara. Amen. Anosarwa pano pamba. Amen. Saka ndanga ndisina kana choice kandi chiswa ndichida kuti amwene ndinotambira mwana. Amen. Ndoona kuti mwana uyu ndewo musha medu. Amen. Ndakati ndomaitira tete iri kunoku. Ndanga ndisina choice, ndanga ndisina chi. Ndanga ndazviona kuti Saka magirazi. ndisinzi marorwa kuno kuita zvekuno. Numbu yarwadza pai. Papaitika macomplication. Magirazi anga ari papa. Chiko imimi mbonyarare mani. Mweya uri kuona magirazi chete. Adaita macomplications panumbu pai. Vakati zvoni tobatsira kuti mwana akumufe. Tokupai ndove yenzou. Mai, amen. Tokupa chiyiko ivhure pare pachuru. Amen. Pati pakashakashaka zvakabatsira. Amen. Ndikarwadzirwa kusvika vazofonera mai vangu. Vakati mwana uda kuendeswa kwamutare kuGeneral Hospital. Mutare General Hospital. Mwana wana hapana progress iri kuitika, mwana haasi kuprogress. Amen. Ndasvika kwamutare zvikanzi yuwi paitika chi? Challenge. Panapa. Manonoka. Andinoona. Pakutoda C-section. Munhu akutoda operation uyu. Asi panapa hatina mafacilities acho. Aizve. Zvikanzi chi? Transfer yekuenda kuHarare kupare. Muchingorwadzirwa kudaro. Ndichingorwadzirwa mufunge. Ndatanga rwadzirwa ndiri kumba fungai. Ambulance iya yanga yabudawo nemumwe ambulance yacho mashomashi. Saka takazomira futi kuti tiwane transport inoendesa kuHarare. Kwatanga kutsvaka kudotanga balanza kutsvaka transport zvikare. Ndiri kungorwadzirwa. Complication. Apa magirazi anga ari pai mani. Nai michiko nenyaya yemagirazi emunhu. Ndopatakazoti later takwanisa kuzowana transport aenda kuHarare pandakazosvika hospital. Tanga taonekwa student doctor. It was too late. Ndazosara ndochekwa zvangu mwana waburiswa bari mwana pamba chisisi. Ndifungidze chimwana changu. Ndifungidze chimwana changu. Ndakachona chipiswa chimwana chihombe chachakuti. Nemastudent doctor yalivwa ndisona. My God. Ndadischargwa. Jehovah. Pandakadischargwa ndikadzokera kumba kwemurume kwamwene. Ndopandakazoona kuti ndaiti ndikasumuka so puyo buda. Imi munhu asviko mani mukuita sekwe. Kusumuka kufamba kuti ndikuda kubika kuti ndititsvaire mvura dzabuda. Kunochera mvura kuti. Maiwi mukadzi wangu uri nani? Aunombobuda puka iwe. Nedodo. Ndakabva ndadzingwa. Amweni akati tigare nesimbe pano munonhuhwa wakaroiwa. Zvese zvandaiuzwa papo uzvanzi achidye chikafu chaunobika. Atibate bhosi unonose. Ungavashora. Hapana anobvuma kugara nemunhu akadaro kana neniwo atikati. Ndakaitwa ikoko. Mukadzi wangu uri nani? Murumbi dzoti mutobuda. Izvo zviri kunobuda pui papa. Aiwa. Ndakabatsirwa ini. Ukabatsirwa kupi kuchipostori kana kuti chivanhu? Aiwa, imedical condition kai. Aiwa, ndikanoitwa surgery. Kana inonzi obstetric fistula. Ndikanogadzirwa ndikanosonwa fistula. Fistula. Ndakanorapwa izvozvi handina kana chinobuda ndisina kukontrola inini. Fistula wako uyu. Fistula. Ndo condition yamunayo yemamai. Ndakanobatsirwa izvi ndito. Inotobatsirika kuningirike kuchipatara. Uri kuti fistula inotobatsirika neku. Medical condition. Ndakanororwa kechipiri nditori mwangu ndiri mumba mangu. Mweya ini wakandiratidza ukati. Dai tanamata zvirwere zvese izvozvi zvaenda mugungwa. Zvaipera. Ndiri kuona ungati hazvitosvika. Imbo munyarara imhani kusvika kupi? Saka ndatiwe panapa ndikuudze kuti kana muda kuti ndiende nemi ndoenda nemi. Wakabatsirwa kupi kwauri kunyepa? Kwauri kutaura kako. Kupi? Chinoi. Inobatsirika iyo. Ifanika iyi Faustina Sprilla ane mukadzi wangu muhombe. Inobatsirika mufungi zoti dzese vachishungurudzika vakadi vakabatsirika kudhara. Ane makempa anenge anonyuka ikoko makwembe ekuti anongaidza madzimai ese vozoita kuchinoi chete ikoko. Pane imwe iri kumashoko.
Bikita. Eh. Oh, papi. Ndine Kune chechombe. makemba, vanisa Ikoko makemba. ndakamboita chiprofita chihombe. Pane varoyi ndakavaradzika mirai parwa. zvechechi yenyu mhani mitimbonzwa Saka kune makemba anosuma anoiswa vobva vati vese varikuda kurapwa obstetric fistula ngavauye Musi wakati. kuchinoi nekumashoko saka tizonishi ndiudzei kuti medical condition inobatsirika. Tuchete munyika yese wakomana munhu anobva kungai achiuya munhu anobva kupinga achiuya kuuya. Eish, mari dzacho dzinowanika kupi wakomana. Ndinoenda ndega kuchimbuzi ndega ndakunzwa kuti ndakuda kuenda kuchimbuzi. Wakati mubuda pupu uchifamba wega kuita mombe chaiyo kudai. Andinosa ndaifamba nemachira ndichifamba nesipo kufamba nezvese kuti pese shepwe mhani muri kuita sekwe habvisa majira eweta apa. Kamuka muna sindi kuda mafaera